Hello guys, no kuchinga mita inemfaro ni kutuka kwa maita pa channel yenyu inopisa inopopota. Aywa, isinga kusie mishiri kumashure inokuisa kumberi inopotera aswe ipapo ipapo. Aywa, tunungu kukamchira inemfaro. Asi guys, kana karika kuchanga kusika parapo. Aywa, tukumbira wa mungu bayoka kapata ni subscribe. Aywa, tukua zoti channel yenu ilikukura. Aywa, tukua zoti mku appreciate wa tuku kupaya. Aywa, tuku tenda emese waka subscribe. Kana uchangu tanga, aywa, don't forget. Okay, tisinga pisa idungua. Nasta wewe na pana pana nyaya ya mazibaba Ishmael. Mazibaba Ishmael kana pana wasinga wazi mazibaba Ishmael. Do mukuru mukuru wa chechi inova iyo iliku nyapira. Nyapira. Mazibaba Ishmael vane plot rawa ina ro plot rawa ina rawano chengeta watendi. Achizichi iwo wari ku wari munyika ya Kenani asi wari mu munyika ya vamunanga kwa imomo. So mazibaba ava vano dzinyira ano vakasiyana siyana no vanhukadzi vanasikana vadzimai vakazvitakura nyaya iyi ichazoita kuti isike mumaoko menyika kuti munhu wese ange achizoziva kuti zviri papa kana kuti zviri kuita sei. Nyaya iyi yakaenda kwa Tete Tudor. Yaenda kwa Tete Tudor, aiwa mutauri akabvunzwa akabvunzwa zvakaonekwa izvo kuti no madzibaba ava vari kudzvinyirira vanhu nesangano ravo rinova iro rechishanu. Chimwe chiri kunyanya kurwadza ndechekuti paploti apa papa munhu akafa, munhu akafa anzi avapedze 3 to 4 hours aiwa anenge anonoradzikwa pasinei kuti hama dzake dziripo kana kuti adzipo. Anenge aenda kunovigwa vane iko kwavanovigira vanhu kunova iko kuri kunzi kuri kuitika zvinogara zvakadaro. Okay, mazaba apa vasingazivi ndo vaive kumborova polisi vauya kuzodzinga varipo pachi pavanga vakaungana vakarova mapurisa dzingaite netsvimbo dzavo. So mazoba ava vatori nenyaya dzakawanda dziripo mushi mumamabhuku emapurisa dzirimo mumaoko emapurisa. Asi chinova icho chiri kufadza ndechekuti madzibaba ava vakazoroerwa ambush nezrp police. So kutaura kuno kumadzibaba ava vakasungwa vari mumaoko memapurisa vachange vachisangana nemutongo wavo wakavafanira nekuti mhosva dzavo aiwa dzakawanda dzakawanda. Ndo vanhu vanoda kutongerwa rufu mujeri ava nekuti aiwa ari kuabhesa vanhu vakawanda zvisingaite ende vanotaura iva kuti munhu anenge anogara paka mufam anova anozoda kunotaura kunze uku kuti ndo zviri kuitika mukati meplot iri aiwa munhu yeye vari kutaura kuti hapedze zuva kana zuva rimwe chete aiwa vanenge vatomuuraya vatomuuraya ne zvavanoita. Mazibaba ava vanova ivo vanoita zvechechi asi munhu akaromba zvokuti paploti ipapa apa vataura vanotaura kuti ivo pa 1 week aparegedze kupfa vanhu 2 or 3 aiwa panofiwa paplaza apa ende yari kutanzia kuti vanhu vese vari apapa apfungwa dzavo chezvo dzinenge dzakachinjwa. Murume uyu anenge ane zvaanoita iye kuti aita se avhiringidza vanhu pfungwa nekuti ndofunga murungu waona pamavhidhiyo ipapo apa kuti vanhu varipo vese vari kuratidza kuti vari kutanga vari kuita se vari kurwadziwa nezviri kuitika apa kuti murume uyu avhariwe asi se munhu anobata vanhu senhapwa anobata vanhu seizvo. Saka muzuva ranhasi madzibaba ava vasvikirwa kuma 3 o'clock a.m. vachakarara asi patasvika aiwa tasvika vana vakatogara matare vachiratidza kuti nyaya iyi yainge yatozeiwa kudhara. Aiwa ndofunga muri kuzvionera mavhidhiyo anda kuigarai sekuziva kwenyu isusu pachena pana patichida kuti tiite zvinhu zvine humbowo zvinhu zvinoita kuti muzivewo kuti aiwa zviri kufamba zvakadai zviri kuenda nekupi kana kuti zviri kuita sei. Saka guys aiwa ndokumbirawo kunge munge muchitiudzwa mumakomenzi umo kuti muri kuti kudiko navo madzibaba ava. Onai vanhu vese vanogara ipapo vanhu vakawanda vanosvika kuma 5 chekene 500 chakadere ikokoko. Aiwa madzibaba ava havasi right havasi right madzibaba. Chinhu chiri kunyanya kurwadza vagari ndechekuti munhu anenge angotaura chete zita ravo madzibaba Ishmael aiwa munhu yeye ari kunzi apedze 2 days 3 days aiwa anenge atourayiwa musuno uyu pari kunzi pakabva kuvigwa mudzimai akanga akazvitakura. Mudzimai akanga akazvitakura akavigwa pamwe chete nenhombo yake asina kuzvara. Aiwa guys zvinhu zvinosiririsa kuti tinge tichizvitaura zvinhu zvinosiririsa chaizvo. Saka anova iye aitamba nemudzimai uyu wekuvigwa ane mwana mudumbu make azova iye akwanisa kuti aita se aconfess ataurawo kuti ndizvo zviripo achiudzawo mumwe ari pasaidi pake. Saka mudzimai uyu akataura izvozvo ari kutaura kuti iye ari kutotyawo kuti anokwanisa kuzopinzwawo bhizi nenyaya iyoyo nekuti pakangoita kaunyare kupeke kuti munhu uyu ane zvaari kutaura zvekutaura. Aiwa munhu ari kubva abatwa ipapo kuzo munhu wewe ari kuti ari kugara muKenani saka vanhu vese vari kunze uku havafaninge vachiziva
Tinenge chiitika mukati muplot umu. Asai wasizvisika zvako yemloko zvauti aiwa. Rina manyanga ari putiwe. Nya iya yazobvajuka. Yazobuda pachena zvese. Saka tichange tichitora one by one pane vanhu varimo atauriri vatichange tichibvunzawo kuti zvazvifamba sei mukati meplot umu. Asi sekuziya kwenyu aiwa muZimbabwe muno munhu anoita zvinhu zvakadai so aiwa ha. Kuziri yake iko kwa akafanira kunge ange ari aiwa kuriko asikwa iko kuma 3 AM akabatwa vakatusikirwa vachitoita zviti kuma 3 AM zvinoratidza kuti vanhu ava aiwa pfungwa dzavo aiwa hadzina kuenderana nedzevanhu vatiuziya vatinotsi vanhu chaivo ava vanewo pfungwa dzavo dzavakainstallwa kasoftware kakainstallwa nemurume uyu anova iye madzibaba Ishmael madzibaba Ishmael aiwa anotoziya akasimba murume iye kwese anototaura kuti hakuna munhu anondimisa hapana anondiudza zvekuita cause plot nderangu ende zvirimo mubhaibheri kuti anzi Tenga kune nyika yekenani aiwa bati vari kutora nepasiripo vari kusara iwe kuti anzi vamwe vese vari kunzwa kwaiwa vachafa isu tiri muno mukenani aiwa tichange tichisara nekuti tisu tiri kuziva kuteedzera bhaibheri ende tisu tiri kuziva kuti nyika iri kuenda kupi ende tisu tiri kuziva kuti mwari ave pedo kuti auye asi sezvinei aiwa tete tiudla tinokutendai nekuvhanganyira vamaita nyaya iyi kuti ikwanise ichizivikanwa madzibaba ava vatori nemarekodzi avo akawanda arimo mumaoko emapuri So guys, aiwa, tichange tichigireyo piece by piece pakati penyaya iyi tichikudzaiwo kuti zviri papi kuti zvavapapi zviri kuenda nepapi asi murume anonzi madzibaba Ishmael sekutaura kwandaita aiwa ari mumaoko emapurisa ende nematesitiro atiri kuita panyaya iyi aiwa andi don't think kuti achabuda umu so mapurisa iko zvinozvo arida kutira kuona kuti abasira here vanhu vaigara varipo muplot imomo vachitambudzwa nemurume uyu anova iye akavachinja brain akavachinja pfungwa vanhu vava kufunga zvekuti aiwa ichokwadi chete chinenge chichitaurwa nemurume uyu anenge vachichiteedzera vanotaurira ivo kuti havakwanisi kunzi vachibuda muplot umo muno panobuda munhu 1 or 2 achienda kunogaisa upfu hwavo hwavanodya vese odzoka vanhu vacho vemukati vese vanotaura kuti ivo vakashanda mari yese vanofanira kunge vachiuya vachipa murume uyu ndiye anokwanisa kuzoona zvekuita nemari iyoyo ndiye anogona kushandisa mari nekuti ndiye anotaura kuti iye ndiye mukuru mukuru achange achasara ari mukuru pachasvika iyo nguva yayo yekupedzisera kosi ivo vari kusimbisana kuti aiwa mazuva ekupedzisera pasisina kana mamanzi kana chii aiwa nguva dzekupedzisera dzasvika ndokusaka achiita zvaareka achiita izvo achii chinyirira vanhu asi kuyasi vangumbobvunzawo mekuona varume vese vakagara pava varume vari kuratidza kuti vari kudivi remurume uyu asi guys zviriko here kana kuti pane zvavanenge vakaita vakatovhiringidzwawo pfungwa havaa kutongofungawo zvoshuwa kuti uyu murume uyu ndiye mwari wavo ndiye munanditaura chokwadi chete asi guys hatiunzwewo mumacomments umo kuti muri kutiwo kudii nenyaya yemurume uyu aiwa madzibaba madzibaba izvi zvakadai soizvi hazviko izvazviko hakuna madzibaba anoita zvinhu zvakaita seizvi asi guys chekuzorwadza futi ndechekuti vanhu vese vari mukati umu guys vakatorerwa pfungwa vakatorwa pfungwa kosi kana patambotaura nevamwe 1 or 2 aiwa nonotonzwa kuti matauriro ari kuita vanhu ava hapana kana chinotombozivikanwa kana so guys aiwa tokukumbirawo mungopindawo mumacomment section tichitaurawo kuti zvakamira sei thank you for watching don't forget to subscribe